Welcome to Street Vibes. I am Lisa. And I'm Kelvin, and this is episode 3 of Street Vibes. And today we are talking about lies, and more lies. So the question is, do women speak more lies than men? I wouldn't know. Why don't we ask the people? Or men speak more lies than women? Obviously, too much. Seems like women are the ones who lie. Vakadzi, they're much more on the deceiving end because vanokupa impression yokuti zoni they are thinking one thing and yet when they act inenge iri imwe in another way yokurwadzisa. Varume vanonyepa. Sei muchidaro? Varume vanonyepa. Tonyepa zvekusheku varume number 1. Tonyepa because nyangwe ndichida kubhebhi ndotsvigira bhebhi ndichitori softa and ndotonyepa kuti kanoti ndiri kumaneja motokari dzemukoma wangu pabasa pangu apa. Isu varume tinonyepa. But kana kada zvireta ka isusu tiri 23% vakadzi they are shi 27% ndinoona kunge zvakangofanana mazuva ano hapasina achataura chokwadi. Well, I wouldn't know. That would be a question you guys should answer for yourselves because as guys we usually see you like wearing high heels pretending that you're tall. Okay. Wearing makeup, trying to deceive someone. Okay, so you're calling us liars in the form of deceivers. Well, I wouldn't say it's lying. I'd say maybe you guys are just being Decepticons if you've watched Transformers before. Chimbotu za story one yamakambonzwao yamakambona kana yamakambopara ini. Da yandakapara kupara kuti ndinda kuchinyepa imimi. Ndinangwe ndakambopara ndichinyepa asi uye ndakapara yekunyepera pabhebhiwo. Pane hwanga hwana ndinaye anonyepa too much. Wamunaye which means achiri kukunyepera ina nhasi. Anotogara chitonyepa nekuti ndozomubvunza zvimwe tombogondekana kutaura chokwadi. It's very painful. My brother akaroora mukadzi. I went there. I contributed kuti tibatane kuroora the little we had. Anzika nana baba nana amai vakakontribute tiroorechi mukadzi wemunenyini. But she never told murume wake kuti ane mwana kumusha kwavo. Okay. And it, and we discovered it after 11 years, which is last year. Yes. I'm going to go to the house. Vacho havasiri street varume vacho ofuta havasi street especially pamafoni apa mukadzi anogona kuita secret pafoni yake zvingazikanwe nababa baba vachingoitwa futi zvimwe chete neizvozvo zhinjika zhinjika isu varume toverenga kutadza kwemukadzi unochinjika chi 1 mangwana 2 mangwana 3 andozochike kechitrika idivorce saka kuramba kuti aramba achizondudza kuti izvi ndazviita chokwadi sorry. Izvi ndazviita chokwadi sori hazviite anokwanisa pazvinhu 5 zvaanotadza anokwanisa kuudza chinhu 1 ndochaanokwanisa kubvumba at first akanyepa kaanozoti murume wangu chimira nyatsoudza chokwadi chobuda but isu varume takanyepa hachibude unofana acho muguva hazvibude because ndinozoti ndogona kutoita mwana ndikuyasikira toziva but uyanozonza leta kuti mwana aripo zvandakabata ndega ndakamubvunza kuti pane mumwe musikana wakamboya naye ndakamubvunza kuti ndianaka vese anongoti hanzi ihanzvadzi dzake hamenoti vasikana vanenge achiita mwana wako kuti ihanzvadzi dzake here handizive kuti ndichiri kurwadziwa nezvakaitwa mufesi wangu ainzi Jericho no iyo the relationship of Jericho ka yadhorika na Jericho ndatosvika kutorwadziwa zvekuti ndatotadza anoita something. Alright, saka imi maconcluder ndambofunga kuda kutozvisungirira but ndakazosimbiswa nevanhu chingondiza one classic movie mamovha ndakarova akawandisa ngoma vanozozvinzwa vamwe vachona vakazotanga kuchema
Ngata iyo yevaskana iyo even ni economy di chengeta vaskana 5. Ah, pongbacho ningo sika tumbo achengeta ndo aninga ichoku chengeta. Olume na can trust is my mom because mai vangu vakahura vanohura vachipa imi mari mukadzi wangu akahura again.